Hey, saka akafira unzi sport. Shame. Hey. Saka zvirezo rengira kabaga malines manje. Wangone kwachita zirotorira ready. Muridzi arakatsika munhu ndobva arisiya bhatengeserawo mumwewo umu mugaraji vamwe utanzi rakabuda rega handiziva kuti zviri kufamba sei but ivo paudatsika mutande rawakomana Yes, kusangana kwatiri kuita zvakare tiri outside studio tiri kuchitungwiza panonzi paChikwanha Shopping Centre apo pane bhazi ranetsa. Vakawanda vari kutaurawo kuti bhazi rakafa asi rinobakidza malights. Wonzwawo zvakare mavoices evanhu achitaura imomo. Vamwe vachiti aiwa pari kutoonekwa vanhu vakapfeka zvewhite vari mubhazi imomo. Aiyo zvinotyisa izvo hama. So handei kune bhazi rachona. Yes, maswera semhuri yeZimbabwe. Bhazi riri kuseri kwangu ndiro bhazi racho riri kutaura mhuri yeZimbabwe. Malights ari pamusoro aya ndiwo ari kuda. Takadaro veruzhinji vataurawo zvakati one day as far as this bus is concerned. But tasvika takaona varidzi vavo vakapawo pfungwa dzavo vachitaura kuti no vemapepa navo vakawanda vakauya. Malights ari pamusoro aya vataura vakati masolar lights, right? Vachitaura nekudaro vemunharaunda vataurawo zvavataura. Saka tatiregei tisvike pabhazi iri. Asi mumwe mutauriri ataurawo akati vakatombouya vakasunungurirwa malights. Then vasunungurirwa malights vakaradzwa kuti no rinongoshanda nemasolar lights. Ndomataurwa azviri kuitwa. Right? Saka nekudaro richishanda nemasolar lights panongouya darkness rinobva rabaka. Ndo mataurirwa azviri kuitwa. Saka zviri kwamuri mhuri yeZimbabwe. Moyo mucomment section mopo pfungwa dzenyu kuti munoti chiine bhazi risina bhatiri asi richibaka manini. Ayo inyaya yakaoma yama. Iri kutaura zvakawanda, masola aripo but bhatiri harina. But zviri kunzi iro rinobaka usiku. Ukuzonama. Saka tichaita chikuupdateai on this bus. Tichamiriwo zvakare manheru tokuratidzai kuti rinenge rabaka. Chishamisa hama. Vataurira mutaura vachiti ivo muridzi webhazi iri akashaya pane nguva ashaya. Saka nekudaro kufa kwakaita ndiro akatodhumwa mushure munge achirigadzira. Saka zvinhu zvakaoma hama, zvinhu zvinotoshamisa kuti chii chinenge chichiitika mhuri yeZimbabwe. Tichakuratidzai vhidhiyo iri manheru toona kuti rinenge rakabaka iri zveshuwa. But please don't forget to subscribe and like to hold Zimtrend so that we continue giving you more updates. Handitika. Saka chiripo ndechekuti garai makateya nzeve. Nhasi tiri outside the studio. Tati tibude kunze tikuratidzai zvimwe zviri kuitika zvinoshamisa munzvimbo yechitungwiza. Zviri kuitika ndofunga tinongoziva tese kuti chitungwiza inzvimbo inoitika nyaya dzakasiyana siyana. Aiwa izvi tiri kuzviona hama. Saka ndizvo so we'll be updating you on each and everything that will be happening. Thank you so much. Boom. ini nyaya ndo zvakanyatsoonzwa kumuzano zvazvo ndezvekuti bhazi muridzi waro ndaibuilda bhazi iro achigadzira bhazi rake. Handiti ana achigadzira paseri pagaraji ripo pariri zvinezvi. Saka in the event kuti wakuti wakazobuda handiti namakanika wake vakutesta bhazi handiti vakupinda maino. Saka makanika driver anenge akapanika anenge akapanika kuti bhazi ashaya mabreak handiti. In the event yokudaro manje uyu muridzi webhazi akapanika handiti. Saka intention kandizo taida kuita sekuti akuzobuda kwakaita mubhazi kuti azotsikwa nebhazi kuti adaisa dombo rekutsigira pavhiri we never know kuti what happened. Pandu zvakaitika izvo. Saka akabva angofira unzi sport. Saka zvirezo ndiwo ari kutomuka kamunhu achidzira. Obvious kuti kati ndiye ka obvious akuti. Hapana kuti ndiye ari kurwa zvakarukira zvizvi. Bhatiri harina chinhu but rinongobaka. Isusu takangonzwawo chinzi muridzi arakatsika munhu ndobva arisiya bhatengeserawo mumwewo. Vamwe vacho bva raramba kufamba bvangorisawo ipapapo. Kubaka rinotobaka manheru. Tinotoona rakatobaka malights. Ndizoziva kuti zvakatanga rina. Takatongoona richitongobaka tizotiwo zvakatanga rina. Munharaunda vari tizoziva hedu. Zvinotyisa zveshuka.
nekuti rinonzi rakafa bhazi saka tinoshandisika kuti ko kana rakafa seri chibaka. Ndinonzi mai Aisha. Bhazi iri mudhara wangu vamwe vanhu vakutaura vachiita nzi renge rakabaka malaiti manheru, vamwe vanenge vachiita nzi rotorira redhiyo. Hanzonogona kugakana vanhu vachitotaura mubhazi umu. Saka izvo ane nguva yakareba sei zvatanga zvatove nemadhays ndakatanga kuzvidzawo maybe hamwedzi wakutokwana. saka achingava chichiiswa pabhazi kuona kuti rakafa before, saka kana rakuita redhiyo and then the same time vanhu vachikudzika vachitaura mukati mebhazi chingava chii chakaitika pabhazi kuti rakambotsika munhu here kana chii chakaitika chaiko. Papo ndinganyembe but ndonzwa vanhu vachiita nzi rakaita accident. Hanzi rakamboita accident. Kozi bhazi rinonzi rakatombotanga riri mukati kamugaraji. Mukati mugaraji. Rova razobuditswa panze papaya. Zvinotyisa. Saka pana panzepa panonzi pani tiri panzvimbo inei zipi. Panapa panonzi paChikwanha pauyu. Chikwanha iri kuchitungwiza. Zvinotyisa chitungwiza muta mukuru zveshuwa. Aiwa amawani. Aiwa tinotenda. Saka munoitwa mukomani. Waindoitwa Alec. Okay, mukoma Alec. Aiwa tatenda mukoma Alec. Iri bhazi iri ndane 2 years ndichiri zuva rakapaka mugaraji. Ndichibaka malights aro epadenga aya. Kana amanheru. Right, semazuva ndakambozviita ini. Raitonzi bhazi iri tori nekamwe kasola kari padenga kanobakisa malights yayo kana munguva dzemanheru dzakwana. Ndakatomboda kutombozviona kuti bhazi iri because ndinopfuura nepo everyday. Bhazi iri sei richibaka? Riri on here kana kuti riri chii? Ndakazoona kuti aiwa bhazi rine nguva dzaro dzekubaka nenguva dzaro dzekudzima. Asi ndichizobvunzawo inini vanoti ivo vane zvavakaisa padenga kuti kasola yekuti rinobaka chidzima rega. But umu mugaraji umu vamwe votanzi rakabuda rega, handiziva kuti zviri kufamba sei. Akatsikwawo ndimakanika. Makanika aigadzira bhazi richitestwa. Saka richitestwa kudaro rifunga riri kunzi rakanoshaya opposite negardens payo, riri kunzi rakanoshaya mabhireki. Rakashaya mabhireki kudaro makanika waro akanobuda akaita zvekujamba. Ajamba kudaro so driver haana chakaona, akazongonzwa kuti munhu adonha ajamba mubhazi afa. Pakajamba makanika wabhazi harina kumira, rakaramba vachifamba rikatonomirira ratoyambuka paTemvia. Ndopakazonudza kunzwa kuti munhu atofa. Saka vamwe vari kutaurawo vari kutaura kuti spirit yemunhu iye akatsikwa ndiyo iri kuita kunge iri kuhanta bhazi irori izinge richibatidza malaiti. Hanzi redhiyo inotomborirawo zvakare mubhazi imomo. Vanhu vanenge vangotaura malaiti ebhazi anobaka zvishuwa, but zvekuti munozoita emukati muchizorira redhiyo muchizodini. Tinotenda. So munoitwa mukomani? Ndoitwa mukoma Panganai Kondoni. Tatenda mukoma Panganai munashokei. Right baba. Takatanga kuona richange gonyeti ndiri kure riri muside meroad rakabaka malaiti richiindicate. Zuro ndakutobudawo ndopandakariona rakabaka malaiti epamberi, saka ndakatoti mumwe wanguona but ndakambokudza musuya raritori bhazi. Saka bhazi rinobaka indicata maindicators epazasi nemareflectors acho futi anenge achioneka zvese nepamusoro. Ipapo ndinganyepa because taingoziva kuriona riri mukati mugaraji maro, but takazongonzwa kunzi riri kubuda kunze rega richikwesha mavhiri pasi richiita like papachirimwa. Ndo manzwiro andakazviitawo nevamwewo, ndobva ndazoronawo ndega nezuro. Richitoindicata nezuro. Ungozvinzwira muri Zimbabwe hanzi bhazi nezuro raitoindicata. Jerwa
but inje ndakazoda kuti ndizotaurawo semunhu mukuru ndangoti aiwa vakomana magaraji ka vanenge vakutongoro vanhu vasikana usiku avo achisaka icho obvious ndingati kudii it's automatically because vamwana havana pokurara vakutongozoda asi handisi kuti hangu ndizvo kufungidzira kwangu kwanga ndichitofungawo kuti semaitiro panze pane malaini ndetwa kana pari pano paChikwanha ndinoita mangoti toda madues ngoti madues maChikwanha motondiwana asi zita rangu ndonzi Terai Marema ndikuti ini ndine mota yangu ndina makanika anondigadzira motikari pana paChikwanha so pane zuva ndakamuperekedza because yanogara kwamakoni saka tibva kuno kwakandotaridza kuti kuna bhazi rakabaka mahait markers aya egreen anenge ari pamusoro paBhazi aya andambositoro serious naye I just ndakazviignora then ndakazodzoka ndichidzoka kubva kunomuperekedza toroti handoshandisa futi pachibva kungobva paroundabout pane kaservice station karapa ndikuona bhazi ririya riri kuindicate indicator yekuright then ndakashamisika kuti chii chikuitika but handina kuda unazozvibatanidza kuti ndakatozonzwa information bhazi harina battery harina zvinhu zvakawanda then ndakashamisika nazvo uye chimwe chandoziva nenyaya mahait markers aya kuvid chaiko anokurudzirwa kuti anga aripo ukaenda kana nerori uchida kutesta ini ndiri driver so ukaenda nerori uchida kuti kana bhazi mota yese yakareba ine mahait markers aya anenge aripo therefore anotoiswa switch yekuti kana sometimes anobaka nemapark lights paunobaridza mapark lights paipo mahait markers anobva abaka saka ndakashamisika kuti every time ndoroti yandotoshandisa ndogara ndiri pana paChikwanha am a regular guy here so ndogara ndiri pana ndichinoshandisa every day ndenge rakabaka malights. So kubaka malights, some people are saying masolars, but how do you know kuti solar inoshanda iri pasina battery as far as malights are kubaka manene? Saka solar ini solar handisi kuona paine connection yekuti solar ndoshandira panapo chinhu chandingaziva nekuona kubaka rinobaka kumanheru zuva rikangonyura unoona rabaka malights pamusoro apo but nekungonzwa vanhu vachiti rinozobaka malights rinenge richiflasha malights vamwe kutaura kwavanenge vachiita but inini zvandinoona panapa sepadhuze pandinoshandira ndinoona rakabaka malights egreen padenga every day vamwe vari kutori nemasola but masola acho hatisi kumaona hatisi kuziva chii chiri kuitika zvandoziva ndezvokungoona malights ayo kubaka anobaka chokwaya izvozvo ichokwadi. Tinotenda mukoma samu mnetwa mkomani ndoitwa mukoma tinashe hazards nemalights usiku but iri muonera ndokuona rine tuma reflector turi pamusoro tinobaka green saka manheru tetokabaka green information yekutsika vanhu iri kungotaurawo iri haritaridza muda battery nditwa mukoma trust right vakomana ndiri kunzwa pane bhazi riri kubaka but hanzi riri kubaka malights asi harina bhatiri. Mungatitsanungura kuti chii chezvo chiri kuitika pabhazi iri bhazi ringabake risina malights here akomana? Azvona pane 2 years bhazi rinobaka malights manheru asi hatizozivi kuti sei richibaka malights chirofundidza pamwe ruda rotakura vanhu saka munhu akudzokera upfumi hwake kawo. Saka right titsanungure kuti chii chamunofunga kuti chiitikire zviri kutaurwa nevanhu tiudze kuti chii chiri kuitika. vanhu vakungonetsekana nezvinhu kuti chii chine chimbirika because bhazi kupinda mugaraji rega richifamba bhazi mahwani because hatikwanisi kuti tikachitambadza paudatsika mutandere wakomana rega muni vakomana saka munhu ari kudzokera zvinhu zvake kamunhu vakomana zvinotyise zimhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira mega mhuri yeZimbabwe tenda kubasirana sevanhu exactly kana kuti vari muguta kana kuti vari munyika tisazobate zvakaipa mukurarama unoona kuparadza mhuri yako nekuda kuti waromba mhuri yako yosara isina kana chokwadi.
right. Tichiti manheru akanaka mhuri yeZimbabwe, usiku watanga takamirira wasvika. Pari zvino toda kunoona kuti ichokwadi here chiri kutaurwa navanhu kuti bhazi iri riri kubaka malights asi iro rakafa kudhara. Kutaura kuno tiri kutotya ende kuti tisvike padhuze naro tiri kutotya futi as well, but tichangoenda hedu sekuvimbisa kwatinge taita masikati. Aiwa, hande tinoona right. Ndofunga makatarisisa kumberi pane 4 tumalights twegreen twamuri kuona, ndo tumalights turi pamusoro pebhazi iroro, right. Toendawo nechepaleft side hacho pane kalight kegreen apo nepawa nechewhite chiri pazasi icho ipaDA service station iripo paChikwanha ipapo, right. On my left ndi mota dziri ngopfuurawo zvadzo, bhazi racho rakangopakwa next to main road handitika. Saka tiri kuita tichifamba, we want to reach pane bhazi iro unyatsozvionera zveshuwa kuti zveshuwa bhazi rakabaka malights asi harina iro bhatiri. Aiwa, chishamiso chiri kuitika muZimbabwe hama. Tese tinofunga tinongoziva kuti Chitungwiza musha mukuru, aiwa munoitika zvakati one day. Right now we are moving closer to the bus. Yes, munofunga muri kungoona mega kuti yes, aiwa ibhazi rataona masikati ratambokuratidza emasikati ndiroro zveshuwa. Malights ayo muri kutoaona akabaka ari pamusoro ayo. Aiwa, zvinoshamisa nekutyisa izvo hama. Saka uyewo mucomment section mopowo pfungwa dzenyu kuti aiwa munoti nechiitiko ichi. Aiwa, shenyu mo subscribe mo like out to this channel. I love you very much.